Amadikani tinokutambira zvakare vauya madzibaba Chitumbeni sekuru Gokwe ngatimbomwira mvura isotomwa mvura chaichai ndokutendai maramba munesu hama yangu ndauya nhasi nedambudziko ratinaro hama yangu tine matambudziko atinosangana nawo akafanira kushaya mafeelings pabonde kana kushaya havi nebonde kana kushayiwa shungu kana kunzwa kusada bonde special kuvanhukadzi kana kuna vanhurume zviri kumasaidhi ese mbozi zvinhu zvakati wandei zvinokonzeresa kuti ushaye mafeelings kana kushayiwa havi nekuda bonde. Kazhinji kacho unogona kunge uri mudzimai wechikwambo kana mudzimai wengozi kana murume wechikwambo zvinokonzeresa futi izvozvo ushayiwe havi. Izvi unokwanisa kuzviona sei kuti ini ndiri mukadzi wechikwambo kana ndiri murume wechikwambo? Kurota uchirarwa nababa vako kana kurota uchirara namai vako kana kurota uchirara nehama yako yepedyo, kwete kurara nayo, kurota uchirara kana kuti kurota uchiita bonde nehama yako yepedyo kana kurota uchiita bonde namai vako kana kurota uchiita bonde nababa vako, chiratidzo chekuva mukadzi wechikwambo kana kuva murume wechikwambo. Kuve mukadzi wengozi unokwanisa kuzviziva sei kuti ndiri mukadzi wengozi? Unokwanisa kuzviona sei kuti ndiri murume wengozi kana mukadzi wengozi? Handiti kurota uchirara nemhuka, uchiita bonde nemhuka kana kurota uchiita bonde netuvanhu tupfupi isaini inototipa kuti uri mukadzi wechikwambo, isaini inototipa kuti uri mukadzi wengozi. Kurota uchirara nemhuka kana kurota uchirara nezvanhu zvipfupi isaini inotikuratidza kuti uri mukadzi wengozi. Zvakare kuva neshavire njuzu zvimwe futi dzenzira dzinokwanisa kukupa kuti ushayiwe havi nebonde. Ungedza uri murume kana uri mukadzi unokwanisa kushayiwa hanya yebonde nekuda kuti unenge une shavi renjuzu, zvinokonzeresa futi kuti saitese usave neshungu kana nechido nebonde. Zvakare kune vaiva nemudzimu, mudzimu futi chinhu chinokwanisa kuita kuti ushaye hanya nemurume kana nemukadzi panyaya dzebonde. Mamuchizviziva here kuti une mudzimu kana kuti munhu ane mudzimu anogona kunge achitoshaya hanya? That's why muchiona vazhinji vamwe vacho ndo vakuzouya kumasoi handitika vachisiya chivanhu vari vana vadiki. Vamwe vanogona kutanga kutoita shavi anokwanisa kutanga kutova neshavi ari mudiki okura neshavi riya obva ratendedzwa kuti ngariprofite ngariite sei. Munhu iye anogona kunge asitorina kana shungu nemurume kana shungu nemukadzi, but anenge atotanga ritori mudiki kutoprofita, anotanga iye achitosvikirwa nemudzimu achisvikirwa. Vanhu iko zvino manje nekuti haiwa vakuda chiprofita vanobva vatendeutsa mweya uyoyo otanga kuva chimuprofita, ndo unozoona haroorwi hachise bwezi shavi riri paari harizvide haringe risina kana shungu nemukadzi kana shungu nemurume. Hanimazvibata manje zvinokonzeresa futi unge usina shungu nebonde, edha une shavi kana kuti uri murume ane shavi kana unge uri mudzimai ane shavi, zvinobvisa shungu dzebonde zvakare izvozvo. Ukaona uri mukomana uchirota uchirara namai vako kana uchirota uchirara nasisi vako, ziva kuti musha makarema, unofanira kutoti ugezwe, unofanira kuti ugezwe bhozi chiro ukabata mari hauna chaunomboita. Bhozi kana uchiita uchirota nehama yako uchirara namai vako uchirota uchirara nehanzvadzi yako uchitorasa urume hwako, ziva kuti hauna mari inoita, utori munyama unonge uchitoitiswa iwe, utori mhepo dzakaipa dziri mumusha imomo dzinofanira kugezwa. Kune vaya vanogeza munyama unokwanisa kugeza, iwe fambira nyaya dzako. Chero vakasa kuprofita, chero vakasa kududzira pachivanhu, vatsanangurire kuti inini ndinorota ndichirara namai vangu, ndinorota ndichirara nehanzvadzi yangu. Bhozi chinoitika pachiprofita, muprofita angosaona dambudziko iroro, bhozi chinhu chete chitokonzeresa izvozvo. Saka ukaona idaro uri munyama unofanira kuita kuti ugezwe. Ukaona zvakare uri musikana ukaona uchirota uchiita bonde nababa vako kana nehanzvadzi yako, ziva kuti musha imomo makarema, maita chikwambo chidhoma mudhara musha imomo, unofanira kutoti ugezwe. Unofanira kuti ugezwe musha imomo matoita chidhoma, matoita chikwambo chitori chiri kutokushandisa iwewe muri kubata nyaya dzacho vana hanzvadzi uko. Hachina kwachorerekera chikwamboka, hachina kwachinosiyaka, chechakatobata kwanzvadzi chinobata kuchinobata. Saka unofanira kunge uchitogezwa uchiite chenuro nasisi kuti muchenurwe mubviswe mweya iyoyo, mweya isakubatai. Hama yangu zvinorwadza nemakuriro wakaitaya uonekwa uchirota uchirara nemunhu uchitozotosvika pakurasa mbeu. Aiwa ziva kuti pane zvinhu zvirikutokutsikirira zvirikutokutsoma.
Unofanira kutoti zvinhu izvozvo utozvifambira. Mukufambira zvinhu ndo mukufamba kwezvinhu. Ukasafambira zvinhu iwewe ziva kuti hakunazve achaya kuzofambira zvinhu zvako. Ukaona chiro unoona kuti hazvingoriko. Vanenge vachitofara iwewe uchitonti haiwa zvakatorongeka zvakadaro. Ukaona uchitorota uchirara nababa wako kana kuti urota uchirara namai vako, ziva kuti musha imo makarema, fambira zvinhu zvako. Vanofanira kuzokubvunza kuti na iwe chii? Vanofanira kutozokubvunza. Amukuona? Saka tiri kukurudzirana kuti mukaona muchirota, pane vanhu vanogona kunge vakatoripiswa ngozi vasingatozivi. But iwe unozozviziva sei? Unozviziva usiku. Urorota uchirara nemhuka, mombe cheno yorara newe, dhongi rorara newe, kana mhuka dzimwe dzorara newe, kana urota uchirara nezvanhu zvidiki, ziva kuti wakaripiswa ngozi. Zvinhu zvinokwanisa kuti ukurumidze uzvimanyire. Kurota uchirara namai vako, kurota uchirara nehama yako yepedyo kana shamwari yako kana chii, ziva kuti pane zviri kutoitika pauri. Manya, hayo kusi kuda monde koko, but chinhu chiri kutokushandisa. Unogona kuti aiwa pamwe ndagarisa kana ndaita sei, aiwa uri kushandiswa hama yangu. Uri kushandiswa. Uri kutoshandiswa because sezvakaita vamwe vanogona kuti achingobva murume aipedza kurara naye, andorota achirara neumwe murume, kana urota achirara nababa wake, kana urota achirara. Achingopedza kurara nemudzimai wake, andorota achirara namai vake, kana urota achirara nehanzvadzi yake. So zvoita sei wapedza izvezvi. Urota zve uchirara nemunhu. Aiwa, ngatifambirei, ngatisanetai, ngatifambirei nyaya dzakadai so. Zvakare tinoti isusu stay creative, stay creative.